Hello, my good friends. Welcome to the Mhamha Shona Show. Very good. My name is Mhamha Shona. And what is your name, my good friend? Oh, wow. Your name is beautiful, my good friend. Today, we want to learn about emotions. Today, we want to learn about what? Emotions. Want to learn about what? Very good. Let's go and learn. Moroi shamwari dzangu ndokuchingamidza zvakare pano paMhamha Shona Show. Ini ndinonzi Mhamha Shona, ndine shamwari dzangu Tatenda na Tendai. Ko iwewe shamwari yangu unombonzani kweiwewe? Ende zita rako rakanaka shamwari yangu, handiti? Ndinovimba kuti muri kudzidza zvakawanda muri pano paMhamha Shona Show, ende zvekare muri kudzidzisawo vamwe kumba ikoko nekuchikoro, handiti? Nekuti ndogara ndichiti chii? Kudzidza hakuperi, learning never ends. Very good shamwari dzangu. Nhasi toda kudzidza pamusoro pemanzwiro. Ngatitei tese manzwiro. Zvekare manzwiro. Tendai, ungada kutiudza here kuti manzwiro anonzi chii nechirungu? They are called emotions. Very good. Manzwiro muchishona. Muchirungu tinoti chii? Emotions. Zvekare Emotions. toda kudzidza manzwiro akasiyana siyana. Pomwe kufara, kutsamwa, kusuwa, zvakawandisa kani shamwari dzangu. Tisati tapinda mukudzidza nezvemanzwiro, todamboti Tendai atiimbire karwiyo, timbotamba, timbozungusa mwiri, handiti? Very good. Tendai. Okay, the song goes like Manzwiro, emotions. Do you know your emotions? Manzwiro, Emotions. Do you know your Let's go. emotions? Manzwiro, Emotions. Do you know your emotions? Kufara Kutsamwa. kusuwa. nekutya. Do you know your emotions? Manzwiro. Emotions. Do you know your emotions? Happiness Sadness. Anger, and more. Do you know your emotions? Yeah! Magona shamwari dzangu. Ticharamba chikadzokorodza karwiyo kedu, handiti kuti tinyatsobata, handiti ka? Very good. Iko zvino tava kuda kudzidza manzwiro akasiyana siyana, handiti? Tichatanga nehappy. Ngatitei tese Happy. Neshona naitatenda, happy inoreva kuti chii? Kufara. Very good. Ngatichidzidzisei shamwari dzedu dziri kumba. Kufara. Zvekare Kufara. One more. Kufara. Magona chose shamwari dzangu. I am happy. Very good. I'm very happy today. Very good, Tendai. Tendai has constructed a sentence using the word happy. Kutatenda, shandisawo kuti kufara mumutsara. Ndinofara ndikapiwa mabanana 10. Atanga tatenda uya nemabanana. Banana. Free time. Mabanana anonaka. Alright, tatenda. Kwa iwewe shamwari yangu, unogona here kuvaka mutsara uchishandisa izwi rekuti kufara? Handetoni? Uya anokara uri. Manzosvataura. Ati chii? She said eating ice cream makes her happy.
kukara kwanti kunge tatenda. Akusi. Alright shamwari dzangu. Ngatimboimbai karwiyo handiti kanoratidza kufara kwatiri kuita. Handiti ka? Handei tone. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your hands. Oh, God! Happy! Ayo magona chose shamwari dzangu handiti? Izvezvi ngatichiona mufananidzo wemunhu ari kufara. Mhamha Shona. Yes, tatenda. Ini ndoda kuratidza chiso changu chichifara. Alright. Ratidzako shamwari dzedu handei? I can also show my face. Alright, Tendai. Let's go. Shamwari dzangu dziri kumba. These are happy faces. Very good. Alright. Those were our happy faces. Nechishona tati kunoita sei? Kufara. Very good shamwari dzangu. Izvezvi takuda kuenda pamanzwiro echipiri. Sadness. Ngatiratidzei shamwari dzedu kuti takasuwa. Sadness angada kundiudza nemuchishona tinoti kudii? Kusuwa. Very good tatenda. Tatenda akasuwa naTendai. Mama. Alright shamwari yangu, chindiratidzawo chiso chako chakasuwa. Chindiudzei kuti zvii zvinokusuwisai shamwari dzangu. Ndinosuwa kana mama wakanonoka kubva kubasa. Oh, shame. And Tendai, what makes you sad? I also get sad when my friends move to another town. That's very true. I also get sad when my friends are being bullied at school. All right, my friends, let's sing a song, handiti? Yeah. So Tendai, do you want to lead us into a song of sadness? If you're sad and you know it, lean your head. If you're sad and you know it, lean your head. If you're sad and you know it, and you really want to show it. If you're sad and you know it, lean your head. If you're sad and you know it, lean your head. If you're sad and you know it, lean your head. If you're sad and you know it, and you really want to show it. If you're sad and you know it, lean your head. All right, thank you so much, Tendai. All right, shamwari dzangu. Ndoda kukupai yambiro yekuti haufanira kugara wakasuwa kwenguva yakareba, handitika? Zvipi zvimwe zvatinofanira kuita kuti tisagare takasuwa kwenguva yakareba, tatenda? Unoimba. Very good. And Tendai? I dance. Very good. And you can also watch the Mhamha Shona Show. Yes. Very good, shamwari dzangu. Alright, shamwari dzangu. Tinovimba kuti kudzidza zvakawanda pano paMhamha Shona Show, handiti? Yes. Ikoko ndikuvimba kuti muri kudzidzira uye muri kudzidzisa vamwe nekuti kudzidza hakuperi, learning never ends. Very good. Izvo zvitakuda kuenda paemotion yedu yechi3. Ndiani angada kundiudza kuti kutsamwa kunonzi chii nechirungu? Tendai?
angry. Very good. Wagona chose. Ngatichiratidzai nemi shamwari dzangu dziri kumba. Ngatichiratidzana kutsamwa kwatinenge takaita. Handei. Very good. Magona kutsamwa shamwari dzangu. Asi chichinomboitika kuti mutsamwe mimi shamwari dzangu. I get angry when people make fun of me. Oh, that's very bad. They laugh at my ears. It's very, very bad. Sorry, Tendai. Thank you, Okay. Tatenda. Kwewe Tatenda, chichinoita kuti utsamwe? Ini ndinotsamwa vanhu vakaninyima mabhanana angu. Tanga Tatenda uya ni bananas. Tatenda. Yeah. Indinotsamwa kana vanhu vakatora zvinhu zvangu vasina kundikumbira. Ndinotsamwa zvokuti. So we should ask. You need to ask first before you take somebody else's thing or toy. All right, shamwari dzangu. Iwewe unotsamwa zvaita sei? Ende zveshuwa izvozvo zvinotsamwisa. Kana neni ndototsamwawo ndikaitwa izvozvo. Alright, shamwari dzangu, ngatichiimbai karwiyo kedu kekutsamwa. Handei tione. If you are angry and you know, stomp your feet. If you are angry and you know, stomp your feet. If you're angry and you know, and you really want to show it. If you're angry and you know, stomp your feet. If you're angry and you know, stomp your feet. If you're angry and you know, stomp your feet. If you're angry and you know it, and you really want to show it. If you're angry and you know, stomp your feet. Very good, Tatenda. Hi, ende munotsamwa shamwari dzangu. Asi zvekare shamwari dzangu, hatifaniri kutsamwa kwenguva yakareba. Handitika? Ndezvipi zvinhu zvingatibatsire kuti tisarambe takatsamwa? Handei tione. Very good. Inini kana ndakatsamwa unozoti ndinoita sei? Ndinotora badza rangu nebhaketi rangu remvura ndobva ndenda ndodiridza mugadheni mangu. Ndosaka gadheni renyu riri zerere nhai. Ndizvozvo chaizvo Tendai naTatenda. Ndosaka gadheni rangu rakaita zerere. Kwaiwewe Tendai, what do you do to conquer your anger? I play with my toys. Very good. And Tatenda? Ndinochovha bhasikoro rangu. Wakapfeka? Helmet. Very good. Alright, shamwari dzangu. Izvezvi takuda kuenda pamanzwiro edu echi4. Ndiani angada kundiudza kuti ndeapi? Mhamha Shona. Taura chinzwa wako Tatenda. Kutya. Chitiratidzei kuti muri kutya shamwari dzangu. Tiratidzei tione. Maiwe. Chichinoitika kuti munhu agozotya? When I see a ghost, I feel scared. Very good. Kwaiwewe Tatenda unotya zvaita sei? Ndikaona shumba. Kwaiwewe shamwari yangu unotya zvaita sei? Very good, shamwari dzangu. Ini ndinotya kana ndakasvibirwa panze ndisingaoni kuti ndiri kuenda kupi, ndinotanga kutya. Handiti? Pane here angada kundiudza kuti kana uchitya unoenda kunani uyezve unoita sei? Inini? Tatenda? Ndoenda kuna mama. Very good. And you, Tendai? I get in my room and shut my door. Very good. Kwaiwewe shamwari yangu unoita sei? Sure. Alright. Very good, shamwari dzangu. Uku kunonzi kutya neshona. Tendai, do you want to tell our friends what kutya is in English? Yes. It's scared. Very good. Kana kuti fiye. Handiti? Very good. Kunonzi kutya. Hatiteitese kutya. Kana kuti chi? Fear or scared.
Very good, my friends. Tendai ngatimbirewo song yekutya. Sure, timbiro pamwe tingarega kutya tendai. If you're scared and you know it, can you scream? Ah! If you're scared and you know it, can you scream? Ah! If you're scared and you know it and you really want to show. If you're scared and you know it, can you scream? Ah! I'm scared. Alright, shamwari dzangu. Kana tichitya tinofunga kuenda kunoudza Mama. Kana ani? Daddy. And also we should learn to face our fears, anditi? Yes. Very good. You know, booster confidence. Very good, shamwari dzangu. Alright, shamwari dzangu. Ndinovimba kuti nhasi tadzidza zvakawanda pamusoro pemanzwiro kana kuti emotions. Ndatanonzi chi? Manzwiro. Ngatitei zvekare? Manzwiro. Kana kuti chi? Emotions. Kana kuti chi? Emotions. Pane zvawadzidza here shamwari yangu iri kumba? Timbonzwa kuti wadzidzei mukati mezuva ranhasi. Handei? Shamwari dzedu dzabata tendai natatenda dzabata shamwari dzedu. Ko iwewe tendai wadzidzei? I learned about the emotion happiness. Very good. And in Shona? Kufara. Very good. Yeah. Chichimwe zvekare chawadzidza? I learned about being sad. Kunonzi kuita sei? Kusuwa. Very good, Tendai. Now can we show the face of happy? And the face of sad? Very good, shamwari dzangu. Kwa iwe tatenda, wadzidzei? Ndadzidza manzwiro ekutsamwa. Ngatizviratidze shamwari dzedu kutsamwa tone. Kone chirungu tinoti chii kutsamwa? Angry. Very good. Chichimwe zvakare chatadzidza nhasi? Ndadzidza manzwiro ekutya. Ngatiratidze shamwari dzedu kutya. Nechirungu tinoti chii? Scared. Kana kuti? Fear. Very good. Aiwa shamwari dzangu nhasi tadzidza zvakawanda. Ndinovimba kuti tazvibata. Asi ndinongoramba ndichikukurudzirei kuti rambai muchidzokorodza muri kumba ikoko. Nekuti kudzidza kuperi. Learning never ends. Tosangana mune zvimwe zvikamu shamwari dzangu. Bye Bye. bye.